John Vuligedze. Oh. Lord Jesus. Yesu azukuru ranonoka. Ndinonoka nasi. Ndinonoka. Right, maswera sei. Vatouya tototanga nditi. Vamwe vanotibatira mberi. Right. Rikatange naEvelini. If you waswera sei. Zviri kudii muzukuru? Thanks very much for coming. Handiti. Waita basa nekuuya. Yes. Majero. Zviri kudii? Football 263. Imanhu achona tiri kuda chaiwo maita basa mauya Banyai TV. Thanks very much for coming. Manje ndakuisa link rekuti nhasi toda kumboti maYoutubers handiti. Nhasi toda kumboti maYoutubers auye, upcoming YouTubers vauye tizotaura handiti. Mazarura Jeffrey zviri kudidi muzukuru. Thanks very much for your support handiti, your unwavering support. Rose Mgumira, Secretary, ndimi mega handiti. God bless you so much. Thanks very much. Nebasa ramurukubata. Tony Mendi. Thanks very much. Charlotte Conde. Thank you so much. All right. Ndawi. Aiwa ndikanganwe basa handiti. Pane zvine zvigadziriswa. Nozwelo. Zvodidi muzukuru. Right, thanks very much vazukuru for coming. Let's just share. Ndiri kuita kamusoro kari kutema ndino chii chiri kuitika. Ndine headache kandiri kunzwira kure. Maybe ndanyanyoshandisa because nhasi ndina kuenda kubasa kwandinoshandisiwa. Nhasi ndaswera ndichiita repaYouTube. Mumastreets esocial media. Listen, kana wakasati wasubscribe panapa. I kindly ask you mzukuru kuti bongo subscribe, turn on your notification bell kuti pega patinoita zvatinoita sema live stream you will be notified. And thank you very much for coming. Kune vazukuru vangu vauya. So what I'm going to do, I'm going to put a link. Kuisa link maYoutubers ibaematopinda YouTube vari pana Tete Rozi and but Tete Rozi ndoda kuti mumbopinda mustudio. Vanhu havambokuzivai. Rozi, muzukuru wangu please. Mboita mumbopinda mustudio. Ndimi vachona vanoita kuti SenTV iende mberi. Handiti. Kuti mumbopinda mustudio. Mumbosangana nevanhu. Nevakoma vanin'ina. Right. Ndaisa link. Ndaisa link pazasi. Chiedza Productions. Banyai. Ngatipinde. Majero. Yaitipinda vazukuru handiti. Come let's. Yaitizopinda mustudio tizotaura. Right. Thanks very much. Vazukuru, today what I'm going to do in a live stream inoi handiti. Tine nyarai. Zviri kudii muzukuru wangu. Ndafara wauya handiti. All right, thanks very much. Those are chat and ndofunga ndizvozvo nhasi anombonyanya mvura yakawanda. Ndofana ndimwe mvura nditi. Thanks very much muzukuru. Ndichamwa mvura yakawanda. Kana kutoti rega nditotanga kutoita izvozvo. Rega nditotanga kutomwa mvura.
kunzwa nekuita kunzwa nekuita vanzofarira kunzwa nekuita musoro zvauri kundiita ndombozoti zvezviviti beta ndiite kunzwa nekuita kwete kuti ndozoita 10-10 ndaisa link my YouTubers come let's talk come right Banyai TV Banyai television I'm so excited kuti wauya muzukuru to the people Banyai to the people I'm excited kuti wauya welcome to the show Sekuru maswera sei aswera zvakanaka waswera sei muzukuru ndaswera mushe ari sei mabasa pabasa ndopatiri panapa pari right kana matouya kana vazukuru vangu vachiuya kudai zvi aiwa basa rinoiri right sure tinotenda right ndinofara nekuti wauya muzukuru wangu rega tibve tatotanga newe anditi umbotiudza in brief anditi in brief kuti inombonzi Banyai TV ndeichannel ipi ende ivo vanotungamirira Banyai TV munombonzani okay all right Banyai TV ichannel yedu ndirai nditange nezita rangu ndinonzi Charlotte Moyo ndiri tete shai saka ndakatumidza kuti Banyai TV zvinoreva kuti it's my tribe like kuti mukaranga saka I'm coming from Banyai people. Most people they always ask me why are you teaching in Shona while it's Nyai? Ndikati no, I feel very comfortable when I'm using Shona because it has been long ndichishandisa Shona almost makore plus kumba ndoshandisa Shona nevana vangu. So Shona yacho yaka. All right. I'm teaching ndiri kupa lessons my young people ndiri kubatsira young couples my youth my young couples and someone was asking me why are you teaching young couples iwewe usiri couple and I told them I stayed for 12 years in marriage so I believe I can teach young couples vari pasi pe 12 iyoyo ne-experience yandakawasangana nayo nemayouth kuti munochengeta sei kana uri youth unoita sei saka ndinobatawo mudzimba pandinoziva pandakagonawo neyouth ndakafurawo muyouth neni ndikaroorwawo zvakanaka saka ndo zvandiri kudzidzisa I'm teaching young couples and I'm teaching youth. All right saka tiri papo channel yakura sei netime yakareba sei matanga zveizvo and what inspired you kuti mutange mupinde muYouTube? Ndava ne2 months ndatanga YouTube and channel yangu yakura yatova ne219 subscribers saka and the other time ndinoita hangu tumaskiti tudiki tumacomments just kungo entertainawo vanhu vanenge vachionawo kuti dzimwe nguva munonetawo kuona zvidzidzo saka you just do funny things so that people they get entertained. And chinhu chakandiitisa kuti nditange YouTube inyaya yekuti people they used to come to me, different kind of people asking for help, asking for advices. Saka vanhu vakawanda vandaipa ma-advices ndaivaona vachienda vachinoita zvinhu zvavo zvichibudirira. Then pandakangotanga kutevedzera hangu amwe machannels ndikati but I can help some other people even vasingandizive pane kuti ndinge ndichibatsira vanhu vari around me. Vamwe vacho vaisangana nayo through marriage kuti uri kuzvikona sei
wakazvigona sei, wakafura sei apa. Saka ndikangoti channel, I might help some other people who are younger than me. All right. Ndichida kuti ndibvunze my last question for today to you. Ndokuti zvoni ndeapi ma-platforms anditi amunokwanisa kubatsirwa besides YouTube? Kana pane vanenge vachida kubatsirwa, munokwanisa kubatsika papi? Pano zino I've got only pa YouTube nepa WhatsApp number yangu, the 0772 741 286. That's my business number. It's a very busy number because I used to use it even on business. So it's a business number. Alright, so you can. Alright, that's that you can munokwanisa kudzitaura futi number dzachona nedzimwe dzachona dzamakuda kutaura kuitira kuti kana pane vanenge vachida kubatsirwa vanokwanisa kuti vange vari vanokubata. Alright. Number dzangu ndidzo idzodzo. Ndine one chete business number. The other one it's my personal number. Yeah. Alright. Yeah. And then the email address yangu chete is charlottemoyo20@gmail.com. Alright. By Facebook, it's just a personal. I don't have a Facebook page, but soon I'll open a Facebook page. Alright. Okay, so guys, let's go and learn a lot Banyai TV. I'm so excited to present to you, to introduce to you Banyai TV, and it na big sister Shai. She's somebody one knows what personal and it. She's capable of helping people. So patience and it. So let's go and subscribe to Banyai TV. And let's go and subscribe, let's go and support. Wonosvika introduce woita like nekushare nevamwe vechidiki vange vari vanobatsirwa. And so I want to thank you Banyai TV. Thanks very much for coming to the show. Thanks very much nebasa rese ramuri kubata rekubatsira the community as a whole nechannel yenyu. And I just pray kuti channel yenyu ikure iende mberi. Tatenda sekuru Mwara Mukombore, thank you very much. Thank you so much. Right, that was Banyai TV. That was Banyai TV, Big Sister Shai. Thank you very much for coming to studio. Right, I'm inviting another YouTuber, upcoming YouTuber. This is your platform. Chieza Productions, where are you? Come. I was Zukuru. Come, let's talk. So muZimbabwe vamwe vanobvunza kuti ko YouTube yacho inombovhurwa sei? YouTube muzukuru ainetse kuvhura, inovhuriwa nefoni yako iyo yauinayo. You can actually start a YouTube channel and it hazvitombonetse zvokusati tavhura zvekutanga YouTube channel. Kana uchida kustart your own YouTube channel and it zvichinetsa kuti zvone I want to start a YouTube channel but I don't know kuti ndozviita sei. And it unokwanisa kundibata totaura and then tototanga a YouTube channel. And it you can start a YouTube channel for fun, just for fun, or you can start a YouTube channel business rako chero chero. And it there's some people, a lot of people varikutongorarama nekuda kweYouTube. And it was pane uneka mukoro ukaonenge uchitowanawo pama videos ako unenge uchiita. Right. Do I have any other YouTuber? Another YouTuber, ndaisa link. Time zedu dziri kufamba. Let's come studio tozotaura so that muzikanwa zukuru vangu. Inini I'm ready to help anyone ada kustart a YouTube channel. And of course ndanyanya kukura but ndave munhu handisanda kuziva zvese pa YouTube. And ndichiri munyowani, I'm still learning. Each and every day, ndinotodzidza chinhu chinyowani maringe neYouTube. And I just started this channel that was around the 20s, around 2015, between 15 and 20 of May. Ndopakatanga Saint TV. And yakambostata yakanzi Uncle Saint Steven.
pandakazochinja zita ndaona kuti no kuiti Uncle Says Steven it's more like a personal thing. So I didn't want this channel to be a personal thing. I wanted everyone to be involved. Mumwe noumwe anga ari free kutaura pfungwa dzake pachinhu chedu. Handiti? Because then I believe kuti tikaita chinhu takawanda zvinokurumidza kufamba. And if you want to go far, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. Mapadzisa andataura chirungu. If you want to go fast, enda uri one because no ta but unokurumidza kuneta. But if you want to go far, enda makawanda umwe akaneta tinomutakura, umwe akakuwara tinomubereka. Ndo zvakanakira kuwanda ndeti. So inini hangu I believe in doing things takawanda. I believe pakuita teamwork. Ndosaka Saint TV haisi yangu ndedu tese. Anditi right. Let's come mazukuru tizopinda studio. Let's come studio. This channel, this streaming is just for YouTubers, and it? YouTubers. Okay, I'm extending this invitation. Maybe aripo muzukuru wangu akatarisa ari panapa noti sekuru inini ndoda kuti ndistate my own YouTube channel. Come, ndaisa link uya tizotaura muzukuru wangu tobatsirana kuti YouTube channel inotangiwa sei. Nowadays ne situation yemuZimbabwe medu usamirire kuti zoni ndoda kuemployewa. You can actually employ yourself by YouTube channel. Wanditi we've got a lot of YouTubers. I've got vanhu vakawanda vandakaona vachitanga machannel ari kutokura vakawandisa. Right, like for instance we've got Banyai TV ndakaiona musi yakalonchewa ana Chiedza production ndakaona vachitanga Football 263 ndakaona vachitanga takaonawo futi ana Charisma TV. We've got the likes of Miss Anesu, we've got the likes of my YouTubers vomahombewo vakakura vakatitangira vana Your Boy Beats. And it's Your Boy Beats and Noah is still helping me even now. Tinge tinoimprove this channel handiti nekundionesa kuti zvinhu zvinofamba sei paYouTube. We've got a lot of YouTubers handiti, we've got a lot of YouTubers. So kana uchida kudzidza about YouTube, come let's talk. Kana uchida kutanga your own channel, come let's talk. We've got another channel futi yakatanga nezuro inonzi Cherry Production. And yemuzukuru wangu anonzi Cherry ameno. Okay, she said she's busy. She told me that they are busy. I don't have more than 20 subscribers. And inini personal channel yangu. Personal channel. Okay, we've got another channel ya Tina combined na Your Boy Beats inonzi iyo Beats and Angle Send Reactions. And it's our another channel imwe yatino bata tiri kweko futa neti tinoita upload my videos here and there. And right, welcome to the show mzukuru wangu 263 footballer. Uncle, did you say? Ndi right, zvokodidi. I'm so excited kukuona uchisekerera kudaro. That's our DNA. Was it? Ndaona new hairstyle. Yakaita noise yo ipanakatanga ubuda naye. Ndeuti pane umwe muzukuru wangu zvakabva zvaita sendakakopa umwe womuzukuru wangu izvo ndandatongorongawo kuti ndoda kubvisa chibvudzi. All right, saka zviri sei angu? All right, zvokufamba. Aiwa, zviri nani. All right. Taurani muzukuru. Ndiani anombonzi football inombonzi Football 263. And then ndiani anombonziwo Majero. Right. Ini ndinoitwa Takudzwa Majero. Right. You can call me Jero. Kana kuti Zero. Vanoti Zero. Right. All right. Ina X. Yeah, ina X. ERO. Yes. Tinoita zve 263. Right. Apa tinotaura pamusoro pezvirikuita pamusoro pebhora, mafambiro akuita mabhora, vana La Liga, Serie A, even
England Premier League. Saka ndokwatinotamira ikoko. Satei vanoda bhora veve ngavauye titese tinakirwe tiri tese. And izvezvi tikumhanya inonzi Funders Football League. Kana kuna vanoziva vanodziva nezvebhora. Saka ndouya tumhanya nayo mazuva ano iyoyo. So Football is a channel to discuss about results akatambwa and also tichaurawo apo zvatinofungawo about mateams atira sei atinosapota. Alright. Right. Alright, tiri papo channel yakura sei ende yani time yakareba sei matanga. And what really inspired you kuti munge muri munotanga style channel? Alright, inini akandi-inspire kutanga channel iyi to be frank with you or kutaura chokwadi is Uncle Saint Steve. Uncle Saint Steve ndo munhu akaita kuti nditange channel bhora. And channel yedu iyi takaitanga should be July to June rakatanga channel iyi. But pane zvakamboitika in my life zvokuti ndakambotora nguva ndakambozorora. Was something zvaitika mulife mangu zvaindidepressa, but iko zvino ndadzoka and with full force mafans ngatarisire kuona mavideos ari kuuya soon, and iko nosoka pane 124 subscribers kutenda nemasubscribers mamwe ari kutoona enge zviri kutoita. No, that is excellent. Zvinodaro palife tinowira pasi asi chakanyanyokosha ndechekuti tawa tinofanira kusimuka. And I'm so excited to see you again. And I know I've seen you doing things. I think pachannel pa Saint TV we've got one video rawakamboita upload. And guys, I want to promise you fireworks. Kune vanofarira zvesoka. Even vasingafariri zvesoka. And like myself, I'm always watching my videos anoitwa naJero because munhu anonakidzwa, munhu anonakidzwa nekuita zvanenge achiita. The secret vazukuru kana uchida zvinhu zvifambe zvakanaka, nakidzwa, iwe tanga wanakidzwa nezvauri kuita usati wanakidza vanhu. Ndosaka muchiona vanhu vanowanzoti angosei muchingoseka muri pamberi pekamera. Aiwa, ndinonakidzwa nezvandoita. So who do I expect kuti anakirwe inini ndikasanakirwa? You get this? So that is the spirit. That is the spirit. So what am I saying, guys? Let's go and subscribe. Let's subscribe to Football. You can Football 263. And it is. Let's go and subscribe. And it is. Yes. So kune vanofarwa zvemunhabvu vanenge vachida kukubatawo muzukuru kuti vange vari vanodiscussawo kana kuti vakaitawo zvinyowani zvanenge vabata vachidawo kukandirawo kuinbox. Wakasununguka here kuvapa contact kana kuti Facebook kana kuti whatever Instagram kwavanogona kungouya kuinbox? Thank you very much. Ngavasununguke kundibata inini handinetsa, handisi munhu anonetsa. Ngavandibate pa 0774 862 082. Vanondibata ipapo 0774 862 082. Vanondibata tiripo ipapo pachannel, and anenge ane something chakudiscuss ngauye nacho ipapo, especially iko nenyaya yeFunders Football League yatinayo. Saka ngaverese ngavauye. Plus vanondibata futi paFacebook takudzwa Majero, Facebook Majero, and also paTwitter vanongonyora ngoti sei Majero, vanobva vanobata ipapo tiripo pese. Alright, chinova chinhu chakanaka muzukuru wangu. I'm so excited. So when can we expect your next video? Fireworks, the comeback video. Nditi this week iyoyi chatotanga kutoweka nemamwe mavideo. Saka this week musi weMonday chaiyo I'm going to promise kuzoni muchaona mavideos angu. And tadzoka takamheke takambotsuwa mazuva apera, but izvezvi tadzoka and tadzoka nefull force. Tikupromisa full force zvombotamba. Alright. Usati waenda ndatanga kutaura naChedza Production.
ndeipi favorite team yako iwewe internationally also local obva waenda hako toda kuziva kuti kana uchikomenta unenge uchida kudhisa matimu edu. Right, inini kana kuri kuEngland I support Leicester City. That is my team and also support England. Leicester City. All right. But that is my team. Then to Spain I support Barcelona. Lionel Messi. Guys, this guy Afuela, you have just failed the test. Why am I saying so? Yeah. He was a commentator at Manos why no support. Saka tatokubata kuti ukangokomenta chete timu dzedu chero ukawina timu yako ikawina une uchida kutidhisa. Thank you very much for coming to the show. Before sandaenda nyaya iripo ndeyekuti inini kana ndichikomenda bhora tinge tiri paneutral tinge hatina boot supporter timu yangu ndikwanisa kutoidhisa kana vakatotadza ndikadhisa uye kuti ndiri bias supporters zvezvinoita. All right. Okay. Thanks very much, Mzukuru, for coming to the show. God bless you. Right. Basa rako ngarienderere mberi. Toda kuona uchibudirira, uchirova basa sebasa. All right. How are you, Chichi? Chichi, how are you? All right. Thank you very much. May God bless you. The salute. Right, Chichi Production, Chieza Production, welcome to the show. Hello. Zvirikudi? Ndi right, urisei mzukuru wangu? Ndiri vo murisei. Better. Tirikuona, hey. Right, network yangu iri down. All right, zvirikuoneka. Totongoshinga kuti titaure. Right, tisingapedze nguva ndoda kuti makorokoto channel iri kukura ndakaona yadarika 500 subscribers. Iri kukura. Aiwa, chinhu chinofadza ukaona basa raunenge uchiita richikura chinhu chinofadza. Well, ndiani anombonzi Chieza Production? And pachannel pake panoitwa nezvei? Right, Chieza Production then. Ndechazvegossip, ndechazvemotivational speeches. Zvakangowanda. Ngongomikisa kule. All right. Saka Chieza Productions tiri ipapo watunomixa gossip unoita zvinhu zvakawanda ibvonyongera for the meantime, handizve? Yeah, for the meantime, boko. All right. So, but what's your vision? Ndoizwa kuti YouTube kana munhu achitanga anenge ane vision unokwanisa kutraya zvese, but iwewe niche unoda kuzofamba nayo pamberi ndeipi? Ndaida kuti hangu zveworkout, zveexercise. All right. Okay. Zveworkout. All right. Chii chakakuinspire kuti unge uri unotangawo YouTube channel? What really inspired you kuti uzomuka makuseni uchiti kubva nhasi ndakutoita zveYouTube? Ndakakuinspirewo nasekuru sei that kavada kuti chiregai ndingotakawo. Vazukuru vangu mese muri kuuya muchiti I inspired you. Muregere kundiudza izvozvo kumainbox uku. Moda kuti ndivhundukere pana. Moda kuti ndivhunduke panapa here kuti saka ndakatoinspirewo vamwe handiti. No, zvinova zvinhu zvakanaka, handiti tinofanira kukopana pazvinhu zvakanaka handiti. Ndiri kuona channel yako iri kukura. It's one of the fast growing YouTube channels. Iri kukura very fast. Wakatarisawo chii chiri kuita kuti channel ikure? Ndiringowanda
zawo mavidhiyo ndinosoti ukangoisa content yakangoti one day usingadarikiriyo uchingopostawo kana ka2 kana ka3 I think vanhu vanopedzisira vangojaira kozi kana ukamboposta ukambomira vanhu vanopedzisira vainda vakanga. That's very true. That is very true. Consistent. Okay. So wakatanga rini channel yako and apa yane ma subscribers mangani? hello sekuru Hello network ndofunga but tiri kukunzwa. yeah matudi Bora ndati wakatanga rini and then also yane ma subs mangani channel? alright ndakatanga musi wa 1 September yava ne542 1 September? yeah Saka channel iri kukura zve. Hatinoti makorokoto handiti? Makorokoto. Right. Guys, let's go. Murikuona kukura uita channel yemusikana uyu. Let's go and subscribe. Zvongoratidza zvega kuti zvoni she is having something to offer kuvanhu handiti? So let's go and subscribe ku channel yakanzi Chiedza Productions handiti? Chiedza Productions yachona rega ndiise panapa muione inoi yandaisa pascreen iyo. Let's follow that lady, that girl. Munhu wandozwa personally zvakare and she's one person I'm sometimes fighting with. Kirwa naye kuti zvoni shamwari ita zvinhu zvekuti basa rifambe. And she's one person who is hard working handiti? So let's go, subscribe, comment, tinoisawo malike kuti basa riende mberi. Handiti vazukuru? Right, unobatika sei naye muzukuru wangu? Kune vane vachida kubata zvebusiness rechannel. vanoda ndibata vanondibata pafacebook Chiedza Productions chete. Alright. Okay, pafacebook let's go tunotaura naye pakanzi Chiedza Productions. Alright. So mashoko ako ekupedzisira muzukuru usati wabuda mustudio ndeyekuti kudii? Especially kune vanokufollowa. Alright, ndinongoti hangu kune vose vanondifollowa nevasati vandifollowa ndinongoti kwamuri Mwari ngaakuitirei nyasha pane zvose zvamunenge muchiita. Alright. Thanks very much muzukuru wangu. Basa ngariitwe sebasa handiti? Yeah, alright sekuru. Alright, much love. Right, tine anonzi Lady Peace Zim handiti? Lady Peace Zim vakaoma. Let's go also and subscribe to Lady Peace Zim vazukuru. Kunoitwa zvakasiyana siyana nechakewo anosanganisa zichisanganawo futi celeb gossip handiti? So let's go and follow yakanzi Lady Peace Zim. Right, kwabva kwati boom boom handiti? Boom period Zim Studios handiti? Muzukuru wangu wandonyanyoziva zvakare. Let's go. He is a footballer also handiti? Anoita ma-comedy skits. He is doing inspirational. Anoita Zim gossip, celeb gossips handiti? So let's go. Subscribe also ku Video Zim Studios handiti? Dande subscribe ikoko basa richienda mberi zvinhu zvichifamba zvakadii? Zvichifamba zvakanaka. Handiti vazukuru wangu? Thanks very much. Show yedu tiri kugumira panapa. Ma-YouTubers andaya kuintroducei. Let's go ikoko. Kune vanonzi ana Pixie and it's Prince Miller. Let's go and subscribe to Prince Miller Entertainment. Also, let's go and subscribe kune inonzi Jetro Rusike. Let's go and subscribe also kuna Ziki Media handiti? Let's go and subscribe ku Kunda Ichitima handiti? Masiniao. Let's go and subscribe also ku your boy Beats handiti? Let's support manzwa enina anichandisina igodo wazo. Enini chanisina igodo. Let's go and subscribe ku Zim ITV handiti? Zim Reality ITV kwa DJ Sparks Mongwazi handiti? Let's go and subscribe kwese koko.
let's support our own Zimbabwean YouTubers wazukuru. Ini sasekuru vanhu ndiripo pakubatanidza vanhu nema YouTubers. Chansina igodo wazukuru. And handirwadziwe even umwe YouTuber tanga nhasi akasimuka kuenda pamusoro. Handirwadziwe. Why? Because the main objective tinenge tatoibata. And let's go and subscribe also to Craig Marshall. Craig Marshall mukacheka introduction yando yatinayo panapa. Vamwe ma YouTubers vechidiki vakawanda. Craig Marshall is helping a lot of YouTubers. So let's go and subscribe ikoko. Tinoona unyanzvi YouTube channel wande kuti zvinofamba sei. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. A stream ino indofunga takugumira panapa. Let's join another stream yatikutotanga izvezvi and it is stream yatakamirira. Na sekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle, tikiti much love tichigumira pano. Love you so much wazukuru.